mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Saka last week ndainge ndichitaura naamai vangu mushure mekunge ndatomboedza kuda kuzviuraya. Saka landlord wepamba patinogara vakandiona ndichibuda. Pandakabuda vakazviona kuti ndainge ndiine stress, vakandibvunza kuti kochii, because ndainge ndichitochema nekuda kwekuti mukomana ashe ndagara makore 3 nemurume nomwana. Apa murume wangu ainge abva mukundiudza kuti ane umwe musikana uyo waakametisa. Musikana uyo waakametisa ndiwe muno muSouth Africa. Saka ndainge ndava kuzvibvunza kuti zvino ko ndingaramba ndichiraramira chii chaizvo. Ndokubva ndachizobuda hangu ndichiti ndoda kuenda kunotenga mushonga wemakonzo kana kuti mushonga wemapete. Saka vakabva vachizoti vainge vachida kuenda neni. Handina kutozviona kutoti vainge vachida kuona kuti ndainge ndichida kuita sei. Tasvika kumakula ndakabva ndachizoshaya mushonga wemakonzo, ndokubva ndachizotenga uri mushonga wemapete. Ndokubva tachizodzoka. Takati tichingosvika pamba vakabva vandibvutira mushonga uya tikatanga kunetsana. Vainge vachindibvunza kuti uri kuda kuita sei nawo. Ndokubva ndachizovaudza kuti ndainge ndichida kunwa mushonga wemapete kuti ndige ndichizviuraya. Vakati sei uri kuda kuzviuraya? Ndikabva ndavaudza kuti nekuti ndainge ndaremerwa neupenyu ndisingachazivi kuti ndingaita sei sezvo murume wangu akamitisa umwe muSouth African. Apa ndiye mwana wake wekutanga. Akati hapana paangazoroora muSouth African iyeye, but still mukomanashi the fact ndeyekuti anenge atova nemwana nemuSouth African. Apa inini ndiri kutadza kumuitira mwana. Saka vakabva vachizotaura namama vangu because amai vangu vanotombotaura navo, vakatomboya kunoko. Saka vanongogara vachingotaura navo. Vakabva vachizovanyorera message vakati mwana wako anga achida kuzviuraya kunoko. Mama vangu vakabva vachizondifonera vakandituka. Vainge vachindibvunza kuti sei ndainge ndichida kuzviuraya. Ndakatadza kuvapindura. Ndakazoti ndava right. Ndopa ndakabva ndachizovaudza kuti ndainge ndichida kuzviuraya nekuda kwekuti handisi kukwanisa kuti ndinge ndichiita mwana, ndinge ndichiitira murume wangu mwana. Saka mama vangu vakapopota vakabva vati zvine basa rei. So mama vangu vakazondifonera vakabva vati vainge vachida kutaura neni. Ndakabva ndachizovati pane zvandainge ndichiita because nestress yandainge ndiinayo ndainge ndisingatodi kutotaura pafoni. Ndakavati kana zvichiita vaifanira kuti vange vachindinyorera message. Mama vakabva vati ndoda kuita zvekutaura newe. Ndikabva ndati okay, fonai. Vakabva vachizofona mama. Mushure mekunge vafona vakabva vachizoti kwandiri, unombozviziva here kuti zvose zvauri kusangana nazvo, matambudziko ose auri kusangana nawo ari kukonzereswa nasekuru vako? Ndakashamisika mukoma pavakati matambudziko ose awo andiri kusangana nawo ari kukonzereswa nasekuru. Saka sekuru vangu ava vari kureva ihanzvadzi yavo, first born mumhuri mavo. Sekuru vangu mukomanashi vane imwe mari inotyisa. Kana dziri sedzimba, ameno kuti tingati dzimba dzavainadzo, ingani vane dzimba dzakawandisa zvisingaiti. Saka pavakanditi sekuru vako ndivo vari kuzvikonzeresa, I did not want to believe it. Nekuti sekuru ndivo vainge vachitondibhadharira maexam fees kubva ndichiri kuprimary. Zvinhu zvainge zvakaomera vabereki vangu. Saka ndakadzidza paprivate school kutoti unge uchitonyora maexams waitofanira kutobhadhara maexam fees kutangira pagrade 5 kuzonosvika grade 7. Saka sezvo ndainge ndichidzidza paprivate school, vabereki vangu vainge vava kuremerwa. Vainge vava kutoda kutoti
ndinge ndichidzidza kugovernment, but sekuru vakabva vati kwete, haafaniri kuti ange achidzidza kugovernment, ngaauye kuno. Ndakabva ndachizotanga kugara kuGrendel. At that time ndiko kwavainge vachigara, vakazotama vainge vava kugara kuBorodale. Imba yavo mukomanashe yainge ichitoshandiswa nevamwe minister, but painge pachigara small house yevamwe minister. Saka vakabva vachizoti ainge achinyanyisa kuita zvemapati pamba pavo, vainge vava kusamuda pamba pavo, vakabva vachizotama. Tikabva kuGrendel tikagara kuBorodale. Saka ndiko kwavakazondigadzira, but handicharangariri. Amai vangu vakanditi hanzi pandakagadzirwa pacho hanzi ndakatotorwa ndikatoendeswa kun'anga, but I don't even remember anything. Saka mama vangu vakandiudza kuti sekuru vakandigadzira uye zvekare vakandiita kuti ndinge ndichizova mukadzi wechikwambo chavo. Ndikati mama, saka makatobvuma mwana wenyu achiitwa mukadzi wechikwambo? Vakabva vati wakaitwa mukadzi wechikwambo kuitira kuti hanzvadzi dzako dzinge dzichikwanisa kuzobudirira. Wanga uchizviziva here kuti kudzinza rakaberekerwa baba vako kune mweya yengozi? Vanhu 5 vakaurawa nasekuru vako iwewe. Ndokusaka ndakazobvuma pandakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichikuita mukadzi wengozi nehanzvadzi yangu, kuitira kuti vana vangu vandakazvara vasazoramba vachitevererwa nemweya wenhamo. Zvechokwadi mukoma, baba vangu rainge riri rombe rekupedzisira, asi chaindirwadza pana baba ndechekuti urombe hwavo vaiva rombe rainge riine mari, asi chavaiita nemari yacho hapana. Vaibata mari, asi chavaikwanisa kuita nemari yacho hapana. Vaikwanisa kuita madeals zvekuti vaiuya mumba vaine mari inenge yakazadza kana paper bag yavanenge vabva nayo kumadhiri, but mari iyoyo kuzoti munge muchizoziva kuti inozoshandei. Taikwanisa kutorara nenzara mushure mekunge baba vangu vabva mukurova kana dhiri $10,000. Shamwari dzose dzababa dzakasvika pakubuda munyika vakaenda kumhiri kwemakungwa nevana vavo, but baba vangu vakatadza vachingoti tichaenda kumhiri kwemakungwa ndokuchanoperera nhamo yedu yose, but baba vangu vakazvikoniwa. Saka amai vainge vava kutopopota ipapo vachiti ndakaona kuti vana vangu vanozogumisidzira vaita marombe sababa venyu. Saka ndakabva ndachizotaura nehanzvadzi yangu nekuti iye ane zvinhu zvake zvinomupa mari. Ndakataura naye akati anokwanisa kuponesa vana vangu, asi ndaifanira kuti tige ndichizosarudza 1 pa4 hwenyu. 1 ndiye aifanira kuti ange achizoita murume kana kuti mukadzi wechikwambo. Saka amai vanoti vakabva vachizosarudza inini semwana musikana, vakaona kuti vana vakomana kuti vange vachizoitwa varume vezvikwambo vaisazokwanisa kuzoenderera mberi nekukudza dzinza rababa. Saka vakasarudza inini mwana musikana. Punishment yavakandipa mukoma iri kundirwadza zuva nezuva kubva zvandakaudzwa namama vangu. Ndinongogara BP yakakwira. I don't have any reason anymore to live. Saka handizivi kuti ndingaita sei. Ndiri kushaya kana wekuudza kuti ndingaudza ani murume wangu kuti ndige ndichimuudza kuti ndiri mukadzi wengozi. Ndinotya kuti anobva atonditsvakira mhosva, obva atoti handingambogari nemukadzi wengozi ini. Ndiri kutsvakawo help kubva kumhuri yeZimbabwe. Kana mukaposta nyaya yangu mundizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Saka vane imwe problem yavainayo. Vari kuti ivo hanzi vachingobva mukusangana nemurume wavo, saka vari kuda kuziva kuti pane tarisiro here yekuti ndinokwanisa kuzvara kana kuti kwete. Hanzi ndichingobva mukurara nemurume wangu, hanzi mbeu yose inobva yabuda. Hanzi yose vanoti ivo, hanzi sikarudzi yavo murume wavo achingobva mukurasa mbeu, hanzi inoita sekunge inenge ichifema. Hanzi kufema kwainenge ichiita, hanzi inenge ichiburitsa hwose, hurume hwose hanzi
hunobuda. Saka hanzi ndo zviri kuitika kwavari, vari kutsvaka help, uye zvekare hanzi pane tarisirowo here yekuti ndinokwanisa kuzoitawo mwana. Let us try to speak with our dear sister in the comment section. Asi zvakangooma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai. Ininiwo ndinoda kureururawo izvo zvandakaita best friend yangu. Ndainge ndiine best friend yangu uyo ainge achishanda kuSouth Africa, saka ndaigara ndichimukumbira kuti ange achienda neni kuSouth Africa. Ikoko ainge akaenda kuSouth Africa mainge muri mugore ra2016, akatorwa neimwe sister yake. Saka tainge tichangobva mukunyora ma-O-level exams edu, ndopa vakabva vachizouya paChristmas vakabva vachizoenda naye. Chakangondirwadza mukomanashi ndechekuti vakandirovesa zvitina. Vandirovesa zvitina mukomanashi, kunze kwekuti vange vachindipa more extra sezvavainge vakandivimbisa. Vakabva vachizonditengera zvihembe zvakabva zvachizokasika kubvaruka. Hembe idzodzo dzainge dzichitondisekesa nevanhu zvichinzi zvihembe zvakachipa zvinotengeswa kumakula. Saka ndakaona sekunge vainge vandidzvanyirira. Ndakabva ndachizongoenda kune umwe muprofita. Ndakaenda kwaari muprofita uyu, ndainge ndichida kungoona kuti kana ukaitira munhu a go back to sender zvinoshanda here, ndisingatozivi kutoti zvandainge ndava kuda kuita ndainge ndava kutosunga upenyu hwavo. Ndaendako mukomanashi, ndina munamato uyo wandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizouvaka munamato iwoyo. Ndakabva ndachizovaka munamato ndiri pamba pavo. Ndakatomuka usiku kuma99 ndokubva ndafamba ndikaenda pamba pavo. Tinongogara muraini rimwe chete. Apa ndainge ndakanzi ndinge ndichienda kumakuva. Mukomanashi ndakatopotsa ndatsika nyoka. Apa ndainge ndichifamba murima. Ndakanzi ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichibatidza light. Saka ndakabva ndachizoenda kumakuva epamba pavo. Ndiriko kumakuva ikoko ndakabva ndachizotanga kuita minamato ndichidaidza ngirozi dzakasiyana siyana, vana Gabriel, vana Mikael nengirozi dzimwe dzekumadokero, kuti dzinge dzichizouya kuzonzwa nhau yangu yandainge ndiinayo. Ndakangoona kamoto kainge kari kadiki kaita sekunge kataitai kamoto ikako. Saka ndakati ndaona kamoto ikako ndikabva ndachizotanga kutaura nhunha dzangu sezvandainge ndaudzwa namadzibaba kuti kana ukaona zvaunenge waona paunenge uri kumakuva unofanira kuti unge uchizotaura nhunha dzako dzose. Ndakabva ndachizotaura nemweya Mikael naGabriel, ndikabva ndachizovakudza kuti ndainge ndichida kuti vavengi vangu vange vachizova pasi petsoka dzangu. Mukoma kataitai kaya kakabhururuka kakauya kakamhara pabendekete rangu. Ndikaziva kuti minamato yangu yainge yapindurwa. Ndakabva ndachizodzokera kumba. Pandainge ndichitodzokera kumba ndaitonzwa kutoti kumashure kwangu kwainge kuine zvinhu zvainge zvichifamba. Kuda ndo zvinhu zvandainge ndakanzi namadzibaba, pane zvinhu zvichange zvichizokuperekedza asi usazocheuka. Ndakafamba mukoma hana ichingorova ndisingazivi kuti zvii zvainge zvichindiperekedza. Ndokubva ndachizoti ndasvika pamba ndikazoona kataitai kaya kakashanduka kakaita muti ukanyangarika. Fast forward, vanhu ava vakazoti vachibva kuSouth Africa vakatorerwa zvinhu zvose pabhodha. Mukomanashi, mwoyo wangu wakarwadza, handidi kukunyeperai. Saka sisi vebest friend yangu vainge vachida kutanga chitakshop. Ndini ndakatovatsvakira nzvimbo yekuti vange vachizorenta shop. Apa zvinoita zvinhu zvemishonga. Mari mukomanashi, mari yose yavanowana kuSouth Africa ndinozongoona mari iyoyo yatova musamba mangu, kana kuti ndinotongoona mari yatova mufoni. Ndotoenda ndotonomirawo mukiu ndotoburitsa mari pamukuru yandinenge ndisingazivi kuti ndinenge ndatumidzirwa nani mari iyoyo. Saka shopu yavainge vachida kurenta, zvinoita Mwari, ndini ndava kutorenta shopu iyoyo sezvandakaudzwa namadzibaba. Vakati vanhu ava vachazova
pasi petsoka dzako kusvika wati unenge wava kuda kuvasunungura. Saka vakati vachibva kuSouth Africa vainge vahodha magrosari avainge vachida kuzoisa mutakishop. Zvinhu izvozvo zvose zvakatorwa neZimura. Chakazondishamisa mukoma ndechekuti ndakati ndabva kwedu ndaenda kuzvishavani ndine munhu wandainge ndichida kuona. Saka ndichitofamba ndakasangana neumwe mukadzi. Mukadzi uyu ainge aine motikari yake Toyota GD6. Akangomisa motikari yake akabva ati, iwe hausi kuda peace job here? Ndikabva ndati hongu basa ndiri kurida. Akanditi handisi kuda kukupa basa asi peace job. Ndikabva ndati alright, peace job yacho ndiri kuida. Akabva achizonditora. Mukadzi uyu anoita zvemagasi muzvishavani. Saka ndakabva ndachizoenda pamba pake. Akabva ati ainge aine magasi awo ainge achida kuzoburutswa. Kwakabva kwachizouya rimwe truck iri rakauya nemagas bottles awo atainge tichifanira kuti tinge tichizoburutsa. Takaita kuda about 4 hours tichiburutsa magasi iwawo. Tapedza akabva achizondipa $10. Vamwe vakomana avo vandainge ndichishanda navo vakatanga kupompota vakakomplaina. Mukomana acho ndakarwadziwa hangu kuti nebasa rose randainge ndashanda. Saka vamwe vakomana vandainge ndiinavo vakati vachipopota ndainge ndakanyarara zvangu. Ndakageza kumeso ndikatora kabhegi kangu ndikabva ndatanga kufamba ndichienda. Ndokubva achizondidaidza akati iwe uya pano. Ndakabva ndachizoenda kwaari. Akabva achizondiudza kuti ainge aine zvaainge achida kundipa nekuti ndainge ndiri a humble person. Takabva tachizoenda kuseri. Saka kuseri kwacho kwainge kuine garaji rainge ririko. Ndokubva ndaona kuti mainge makazara magrosari. Akandibvunza kuti unobvepi? Ndikamuudza kuti kwedu kumusha kumberengwa ndokwandainge ndakabva. Akabva ati ainge achida kundiropafadza. Akabva anditi unokwanisa kuwana transport here? Ndikati hongu ndinokwanisa, ndina sekuru vangu vanogara kuMandava. Akabva anditi alright, muye mangwana vane pickup. Ndikati kwete havana pickup, vane Honda Fit. Akabva ati zvinoda pickup. Saka ndakazoenda ndikabva ndachizonotaura nasekuru. Ndokubva tachizotaura neumwe ainge aine pickup yake tikaenda. Akati ainge achida kutanga aona kuti zvinhu zvacho zvinenge zvichida kuzotakurwa zvinenge zvakawanda sei. Mukoma I was surprised because mangwana acho patakadzokerako vainge vatori busy vachipakicha zvinhu zvichiswa mumabhokisi. Mukoma vakabva vati zvose zvainge zviri mumabhokisi vainge vachida kundipa, asi vakanditi handaifanira kuti ndige ndichizoudza sekuru vangu. Vakandichonya ziso pandainge ndichida kuvatenda. Ndikatoziva kuti pane zvavainge vasingadi kuti ndige ndichitaura. Saka ndakazoramba ndakanyarara. Sekuru vangu vakandibvunza kuti mfana mari yose waiwana kupi sezvo tichimbopota tichienda kuGoridhe? Vaifungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndakaenda kuGoridhe. Saka mukoma mushure mekunge tapiwa magroceries ose iwawo takabva tachizodhiraivha tikabva kuzvishavane tikadzokera kumusha. Ndokubva ndachizotovhura shopu. Ndini ndatova neshopu yakakura kuma-areas ekwedu. Saka ndo zvandakaita izvi mukoma. Ndakazviita ndichiti ndainge ndichida kungokaurisa. Ndida kuziva kuti ndainge ndava kutosunga chiraramo chevamwe vanhu. Naizvozvo ndinongoti dai Mwari vandiregerera nekuda kwezvitadzo zvangu, nekuti zvitadzo zvangu zvakanyanyisa. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Let us try to speak with our brother. Comment section zvakangoma hazvo vedu we. Zvamakaita zvakaipa, asi let us try to speak with him in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo mukoma Nashe ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 29 years ekuberekwa. Ndine umwe murume uyo wandiri kufambidzana naye. Chiri kundinetsa pamurume uyu mukoma ndechekuti ane dzimwe nguva dzekuti anokwanisa kungondinyararira. Kana ndikaenda kumba kwake anokwanisa kungondinyararira. Ndobva ndashaya
ndinoshaya kuziva kuti zvino ndoita sei. Kunyange ndikamubata anondiita imwe rafu mukomana zvekuti ndinopusa kushaya kuti ndoita zvekuita sei. Saka ndiri kutsvakawo rubatsiro kubva kwamuri. Maproblems ose akatanga mushure mekunge ndamuudza kuti ndainge ndiine hope idzo dzandainge ndichirota. Tisati tatanga kudanana nditori nedzimwe hope dzandakamborota dzandainge ndisina kunyatsokunzwisisa kuti hope idzodzo dzainge dzichireva kuti kudii. Ndokubva tachizosangana, saka pandakasangana naye ndakatomuudza kuti iwe ndine dzimwe hope idzo dzandakarota. Hope idzi ndakadzirota ndisati ndatombosangana newe, zvichita sekunge ndainge ndava kudanana nemurume akaromba. Saka akangoridza tsamwa ipapo pandakamuudza kuti ndine hope dzandakarota ndisati ndatombosangana newe, ndokubva aridza tsamwa. So I thought kuti maybe I had offended him nekuda kwekuti ndainge ndamuudza hope idzo dzandainge ndakarota. So ndakabva ndamukumbira ruregerero ndikati I will never do it again, I'm very sorry. Saka kubva ipapo kusvika pari nhasi hama dzangu handina kana zororo murelationship yangu, nekuti anongogara akanditsamwira. Kunyange ndikaenda kumba kwake ndikaedza kufara naye zvakaita sei, kunyange ndikada kufara naye zvinengei, anenge akangomudhura chete. Ndichitaura nemi kudai mukoma tatova ne1 month ndinoenda kumba kwake. Kana ndaenda kumba kwake anongondinyararira. Kunyange ndikada kumubvunza kuti saka zvichafambiswa sei, because iwewe neni toita sekunge tava kusadanana, what are we going to do? Anongoramba zvake akanyarara, anongokutarisa obva angoseka. Kana kuri kunzi munenge makarara mumachira, anobva atomuka ototanga kutotaura nemafriends ake otoenda kune imwe rumu. Usiku hwose mukomanashe anenge arimo murumu imomo. Saka ndikudawo help kubva kwamuri muri yeZimbabwe. Handizivi kuti mungandibatsirawo sei. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi handizivi kuti ndoita sei murume uyu. Kunyange ndikada kumubata anenge asingadi kuti ndinge ndichimubata. I don't know kuti ndoita sei. Let us try to speak with our dear sister in the comment section. Ivo vari kuti vane hope dzavakarota, asi kana muine hope dzamakarota nai vanzvadzi, zvimwe kuda hope dzenyu dzainge dzichitokuudzai chokwadi, sei muri kuramba muchidanana naye murume uyu. Asi let us try to speak with our dear sister in the comment section. Ivo vakati hanzi ane mari yakawanda, hanzi ane mari yakawandisa. Zvimwe kuda mari iyoyo ndiyo yavari kufira yakawanda, ndiyo yavari kufira mari iyoyo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai mukomanashe, ndauya panapa ndine chikumbiro kwamuri nemhuri yose yeZimbabwe. Handizivi kana kuine munhu anokwanisa kundibatsira. Nemurume wangu mukoma patakaona kuti tainge taomerwa neupenyu, zvatakaita takabva tachizotanga kutsvaka n'anga yaikwanisa kutibatsira. Saka patakaona kuti tainge tisingakwanise kuti tinge tichiwana n'anga, takabva tachizotanga kutsvaka maprofita. Kuburikidza nemaprofita atakatsvaka, tine umwe muprofita uyo akazotibatsira akazotipa mafone numbers imwe n'anga, asi n'anga iyi ndeyechirudzi inobva kuMalawi. Zvino sekuru ava vakasatora mari vakaenda nemari yatakavapa, vakati vainge vachida 200 rands, because chainge chichiitika mukomanashe ndechekuti taiti kana tikabata mari taishaya kuziva kuti mari yacho inomboshandei, zvekuti kunyange ukada kusevha mari but unozongoona usisina kana mari. Saka takabva tachizonzi taifanira kuti tinge tichivapa sekuru ivavo 200 rands. Takavapa 200 rands yedu. Mushure mekunge tavapa 200 rands ndipo apo patakabva tachizonzi after about 2 weeks tainge tichazotanga kuwana mari. Saka
takangomirira kusvika pare zvino ende tava kutozvidemba mukomanashi, because kubva zvatakava pa 200 rands iyoyo dzimwe nguva tinongoti tiine mari mumba, mari iyoyo inongonyangarika toshaya kuziva kuti mari yacho inenge yanyangarika yaenda kupi. We are asking for help muri yeZimbabwe. Ameno kana variko vanokwanisa kutibatsira, sekuru ava vava kutoita sekunge kutora kwavakaita mari yedu vakaenda nayo kwavakaenda nayo. We don't even know kuti zvechokwadi vakaenda here kuMalawi kana kuti havana kuenda kuMalawi, hakuna achaziva. Tiri kutotsvakawo rubatsiro. When you post my story, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedwe. Pane mapictures avakanditumidzira, vane chipepa-bag chavakasiyirwa. Muchipepa-bag imomo mune chakaita kunge chidhori ichi chakazara mazemvere, like zvidhori zviya zvinotengeswa mumashops, but ichocho chakazara mamvere ndecheblack. Hanzi ndo chavakasiya vabatiswa ichocho, vakanzi ndichadzoka nemari yenyu, saka chisarai nemwana wangu uyu. Ndo proof yekuti ndichadzoka nemari yenyu. Saka ngatitaurei navo vanzvadzi vedu mucomment section. Vari kubvunza kuti zvinoita here kuti chidhori ichocho tinge tichichirasa chinhu ichi chatakapiwa nen'anga yekuMalawi, but ndakati ndinoona sekunge zvisingaite kuti munge muchichirasa chidhori ichocho. Vamirirei kana kuti zamai kuti munge muchivatsvaka. Apa hanzi muprofita wekuvabatsira akavabloka mushure mekunge vamuudza kuti ndo zvinhu zvatasiyirwa izvi toita sei nazvo. Hanzi takangomutumidzirawo mapictures iwawawa atakutumidzirai mukomanashi. Hanzi ndokubva tatoona kutoti profile picture rake rainge rava kusaonekwa, tikabva tatoziva kutoti munhu atoti bloka. Let us try to speak with our dear sister in the comment section. Rekedza iti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudaiso. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 42 years ekuberekwa. Mainge muri mugore ra 1998. Muri mugore ra 1998 kudaro mukomanashi ndainge ndichishanda namudhara wangu. Taipota tichiita mapiece job pamwe pamba, asi pane zvimwe zvinhu zvakaitika mukomanashi zvekuti kusvika pari nhasi zvinotondi affecta. Ndinoti kana ndikafunga nezvazvo musoro wangu unotanga kupenga. Saka taiwanzo kuenda pamba apa tichinoklina, kunyangwe varidzi vepo pamba ipapo vainge vasingagaripo, vainge vachigara kumhiri kwemakungwa. Saka baba vangu vaipota vachiklina, ndainge ndava kupota ndichienda ndichinovabatsira tichiklina tose. Saka tainge takapiwa mvumiro yekuti kana tonzwa nzara taifanira kuti tinge tichizopinda mumba tobva tabika. Baba vangu ndo vaitogara nawo makim. Saka baba vangu vakabva vachizondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizopinda mumba ndinge ndichizotanga kubika. Sezvandainge ndagara ndichingoita, ndakapinda mumba ndokubva ndachizotanga kubika. Asi mukomanashi ndakazonzwa kuti kuupstairs kwainge kuine vanhu vainge vachitaura. Saka ndakangofungidzira kuti zvimwe kuda maybe dzainge dziri mbavha, sezvo pamba apa painge pasingagari vanhu. Zvivindi zvacho mukomanashi handizivi kuti ndakazviwana kupi, asi ndakafamba ndikaenda kuupstairs. Ndakazoti ndamira mupassage ndo pandakabva ndachizoona kuti
painge paine varume vaviri avo vainge vachisika bonde. Varume ava vainge vari vatema-tema, zvainge zviri zvipfupi zverume izvozvo. Zvakangonditarisa zvikamhanya zvichiuya kwandiri zvikabva zvanyangarika. Baba vangu vakazongondiwana ndakafenda ndiriko kuupstairs, vakazonditora vakadzika neni kudownstairs. Takabva tachizotosiya basa tikazoenda kumba. Saka ndakazoita mazuva akawanda ndichingovhumuka. Vakazotodaidza umwe muprofita iyeye ndiye akazouya akazondibatsira. Kusvika pari nhasi mukoma, ndine problem yekuti dzimwe nguva kana ndikazvifunga ndinongotanga kungorotomoka. Handizivi kuti ndingabatsirikanawo sei. Kana mukaposta nyaya yangu ndingafara chaizvo, uye zvekare I hope kuti kunzoko kune vachanzwawo nyaya yangu vakandibatsira. When you post my story muzondiudza please ndapota musazoregedza kuposta nyaya yangu, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section kuti vakaona zvipoko here kana kuti vakaona zvikwambo. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu mukoma Nanshi yakamira sekudai so. Ndakauya kuno kuSouth Africa mainge muri mugore ra2010. Ndauya kuno ndokubva ndachizozimirwa phone necousin brother yangu pandainge ndava muMessina. Ndainge ndiine mafone numbers ake andainge ndakanyora pachipepa, saka tainge tisina kumbotaurirana. Saka ndakangoti sezvo iriyo hama yangu yeropa yandainge ndichiziva kuti yainge iri muSouth Africa, ndakati ndava muMessina ndikabva ndamufonera tikatotaura mune zvakanaka. Akabva ati ainge achazondimirira muJoburg ndoma ainge achigara. Mangwana acho pandakaedza kumufonera, foni yakangopinda ka1 akangoti hello handisi kukunzwa, ndokubva atodzima foni. Kana vanhu vandainge ndiinavo vakatoti very sorry shamwari tava kutokusiya nekuti hama yako yakudzimira foni. Akazobatidza foni iyoyo mukoma after mwedzi, akabva achizoudza vanhu kumusha kuti ainge akabatwa nematsotsi, but later on akazondikumbira ruregerero. Akabva ati pamba paainge achigara vanhu vepo vainge vasingatendedzi kuti unge uchizogara nehama dzako, plus mari ainge asina. Asi ndeimwe nyaya iyo mukoma. Saka nekuda kwedesperation ndakazongotanga kungogarawo muMessina, ndikazonongewawo neumwe muvhenda uyo akazouya neni muJoburg. Muvhenda uyu ainge aine kambani yake yemasecurity plus aita zveVIP protection. Saka akazoti ainge achida vanhu vebasa. Ndokubva tachizobva kuMessina tiri tose. Tainge takati inini nevamwe vakomana vaviri vandakazotanga kuwirirana navo. Umwe wacho aibva kwaMutare, umwe wacho ainge ari muNdebele achibva kuBulawayo, then iniwe Harare. Saka akabva nesu ndokubva achizouya nesu kuno kuJoburg. Tauya kuno kuJoburg mukoma tainge tava kumushandira, asi kana pekugara tainge tisina. Akazoti ainge achida kuti tinge tichigara kuplot kwake, ndokwatakazotanga kugara kuplot kwake. Saka tava kugara ikoko mukoma. Basa ratainge tichiita tainge tisingatonzwisisi kuti tainge tichiita basa rei, because patainge tichiri kushanda tiri mutown tisati taendeswa kuplot tainge tichiita basa rekugadzira mazimba, zviya zvimachips zvimajigi nezvimapinpop zvefake, ndo basa ratainge tichiita. Saka waitoona kutoti panapa ndiri kushanda basa rei. Asi takazoti tava kugara kuploti kwake taingopiwa mari takagara. Mwedzi wekutanga wenumber 2 takazoti tava kuda kunopinda mumwedzi wenumber 4 ndo paakabva achizotifonera akatiudza kuti kwainge kuine vakomana vainge vachazouya vachizotitora kune kwavainge vachifanira kuti vange vachizoenda nesu. Vakomana ava vainge vari maZulu, saka vakauya vakatitora nekombi yavo, asi kombi iyi yainge isina masiti. Takaona kuti mainge muine mapiki nemafoshoro. Vakauya vakatitora kuma past 2 masikati
vakadhiraivha mukomanashi sezvo kombi yainge iri tinted plus Joburg tainge tisingatoizivi. Tainge tichigaramo muJoburg but tainge tisina nguva yekufamba sezvo tainge tisina mapasipoti, taingogara tiriko kumaplots ikoko. Saka vakadhiraivha vakaenda nesu, hamene kwavakaenda nesu but kumavillages. Takazosvikako wainge watova usiku, maybe ndikangoti kuma past 7 tichinosvikako kuvillage kwacho ikoko. Vakabva vachizoenda nesu kumakuva. Taenda kumakuva takaenda pane rimwe guva rainge richitori fresh. Mukomanashi patakasvikako paguva ipapo, paguva apa mukoma painge pachipfuta moto wacho kuti ndiani ainge aubatidza hakuna ainge achiziva, asi painge pachitopfuta moto paguva ipapo. Saka vakabva vachizotiudza kuti vainge vachida kuti tinge tichizotanga kufukunura guva. Tainge tichifukunura guva, ivo vainge vaine masongs avainge vachiimba but nechiZulu, vachiimbira pasi pasi kuti vasazonzwika. Takazoti tapedza kufukunura guva, patainge tasvika pakofini ndopavakabva vachizojambiramo mugomba, ndokubva vachizoburitsa chitunha chainge chiri chemukadzi. Mukadzi iyeye vakabva vachizotanga kumubvisa mabody parts. Vakamubvisa mabody parts mukomanashi vachiisa mukula box. Mushure mekunge vabvisa mabody parts vachiisa mukula box, vakabva vachizotipa umwe mushonga uyo wavakati taifanira kuti tinge tichizoushandisa. Saka ndo basa iro randainge ndichiita. Varume ivavo, muchinda wekubulawayo akazototenga D4D yake akazotanga kuita zvehumalayicha, but paainge oita zvehumalayicha ainge atopanduka atova mhuka. Ndinorangarira imwe nyaya yaakandiudza, akati akasiya umwe mukadzi patunnel yepaLouis Trichardt mushure mekunge mukadzi iyeye aramba kurara naye. Mukadzi uyu akabva naye kubulawayo, saka ainge achimupfimba achiramba. Akabva achizomuudza kuti mari yako yapera pavainge vava pakati petunnel apa, hanzi wainge uri usiku. Akabva amuti chirara neni because murume wako foni yake haisi kupinda. Izvo ainge achimunyepera kuti ndazama kufonera murume wako foni haisi kupinda. Ndokubva aramba. Paakaramba akabva amuti buruka mumotikari mangu. Anoti akangomusiyapo patunnel pakati pawo usiku nekuti akaramba kurara naye. Ndakadzidza ipapo kuti ufanire kuti unge uchisiya mudzimai wako achifamba namalayicha. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndakaita zvinhu izvi nekuda kwekuti situation was very tough. Hama yangu yeropa yakandidzimira foni, handifi ndakaikanganwa nyaya iyoyo. Ende kubva ipapo ndakabva ndachizozviswededza kure nehama dzangu because ndakaona kuti vanhu vanongondida kana kuri kunzi zvinhu zvinenge zvakanaka chete. Tiriwo kuZimbabwe taitombobata mari, ndichitobatsirawo vabereki vake apo paainge asati atanga kutumidzira mari kumusha. Mushure mekunge auya kunoku, ndaitoti kana ndikabata zvimari zvangu pandaidzokera kumusha ndaitodzokerawo ndiine kagrosari ndotonovapa vana banguru, but iye akazondita chikawadi chekundidzimira foni apa achiziva kuti handina kana umwe munhu wandainge ndichiziva muno muSouth Africa. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi dai kwanga kuri kunzi ndainge ndisina kudzimirwa foni nemwana wababa vangu, ndingadai ndisina kuzoita zvekufukunura makuva. Let us try to speak with our brother in the comment section. Vari kuti ivo vanopota vachiona zviso zvevanhu, vanoti kana vachifamba vanotongoona munhu anenge amira pamberi pavo. Hanziko zvinozve ndatojaira. Hanzi mazuva ekutanga ndaipota ndichivhunduka kana ndikaona munhu anenge akamira kumberi kwangu. Hanzi vanhu ava vanoona, havana chavanotaura navo, havana kana chavanoita. Hanzi vanongoramba vakangomira kumberi kwangu vakanditarisa.
vamwe vacho hanzi vanenge vachingoyeredza misodzi yeropa, but hanzi I just ignore. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please make sure you like and you comment kuitira kuti mavideos edu ange achizoenda kumberi.